Bese pando kufunga kunyangwe zvichirema zvese zvinhu pfava. Upenyu hwemurume pasi rino huzera. Today is the 4th of December 2021 and it's our wedding day, me and Panache. I'm so excited. I've always just dreamt about this day. We've talked about it. We have always just fantasized about the day. So now it's here. I'm really excited. I hope she is too. Well, I know she is, because we've been planning this through and through. A little bit anxious, to be honest, but definitely I know it's going to be a good day. I had an amazing team behind me, and certainly we're going to have fun. Can't wait for the roller coaster to start. My feelings have been high, low, medium, all over the place. But ultimately, I've been feeling very grateful, very happy, very content, and I just can't wait. The finger, the ring, come on the finger. Now, I can't wait. I thinking back to the very first time we met, to be honest, I really did not have any idea that Panache was going to be the one. I still remember we met through a friend, mutual friend, and he always just told me about how nice Panache is and things like that. But when I first saw her, I saw this very beautiful lady. I said to myself, no way I'm going to make this girl my wife, you know, with all those with all those temptations that come with being beautiful. But I then realized I hadn't given myself time to figure it out, time to understand her, and time to learn her. And when I then did give myself the time, I realized that my assumptions were wrong. This indeed was the most beautiful person I had met, not only outside, but the most beautiful person in the heart as well. I should have made my move quicker than I did, but I'm really, really excited we are here today, and God has made it possible. I looking back, I never thought he was going to be the one. And I remember I was scared. I was just so scared when he started proposing and everything. And when he first asked me out, and I was scared, and I was thinking, what does this boy want to do? But I think it's the same way he was afraid of me, because he says he was afraid of me when he first saw me. He was like, no, and this could actually ask another. So looking back, I'm sure it's mutual that we didn't think that we would end up here, but God had his own plans. And to be honest, I am overwhelmed with happiness, and I know I made the right choice. I don't have a doubt, I don't have a fear. I'm just... Agasenga shirongo moyo osoro uyo asunga chuma
chino usimuke pagati pela mwendi usaruse uyo akasunga chuma ndongoti nendoro chino nyeretsi vai mandiwoni wewe vanokubaira monde dai wangu ndidani kundeo twita zika ndizikeo nyeretsi vai mandiwoni wewe vanokubaira monde dai wangu ndidani kundeo twita zika ndizikeo Oh,
chiranga ndavunga kuti ndivumbunure zviri muhana
Duale. Bese pando kufunga kunyangwe zvichirema zvese zvinhu pfava upenyu hwemurume pasi rino huzera namapfumo neminzwa kungoti ndozvazviri hapana wekuchemera iwe ndiwe bakora Kanga mwekundi zi isa Wose pando kufunga Kunyangwe urikure Ana yangu ino Zika mizwa Kunyangwe ndakasua Moyo wangu unofara Ndikango funga Iwewe Jiroto nde jangu Jiroto jako jese Se jangu kwa uri Hakuna jimwe Paye ndo toga Kuma sango Kutarangu sakanganwe kundizi isa Paye Chiquata.
ululated makambo pembera. Please, I hope I'm not wasting my bundles in you, Ekufara. Because now, second best. Or number one, Parume Pano. Second best because Brian D number one. Ah, Kusik. Ladies and gentlemen, just take a look at that guy. He has made the best decision in his whole life. And he knows it. That is a man of confidence. That is a man of decision. Ladies and gentlemen, let us welcome our group. Vanasoko munu wenyu guy. Are you sure the munu wenyu? Are you sure? Are you sure the munu wenyu? Ayewa, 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 mrumaka chena uyu, yes. Uchi smile aka kinto zati urukufara, hey, come on. Vana soko vaona munu wabo. Vana soko vaona munu wabo. I hope Mugu Chicken is my bundles. At Sat Tatanga Gubimbe, at Sat Tatanga Gubimbe, at Sat, at Sat, at Sat. Keep up. Show Vanu Ava who's in charge. Give them a wave. Give them a wave. TMIC, the man in charge, Kinso. Yere si wa imandi guon,
Vekwedu vanokubaira mombe Dai wangu ndida ndigudeho Toita ziga ndizigeho Kure kweka Unovira mugutama Chido chehana Noto fira mugusama Kure kweka Unovira mugusama Chido chehana Noto fira mugusama Kutirizia moyo warambu Obeza rambai Tana Zimwe nde zimwe Kutirizia moyo warambu Kutindi wate obeza ramba Tana Tana Yere tzivai mandi guwole Vekwedu anoku baira mombe Dai wangu ndida ndigudeho Toita zika ndizigeho Yere tzivai mandi guwole Vekwedu anoku baira mombe Dai wangu ndida ndigudeho Toita zika ndizigeho Rururimi kamoto Zinenge ndimi zerudo Kunge chumi chezipo Kunge kumi renziyo Rururimi kamoto Zinenge ndimi zerudo Kunge chumi chezipo Kunge kumi renziyo Nyere zivai mandi guwole Vekwedu anokubaira mombe Dai wangu ndida ndigudeho Toita zika ndizigeho Nyere zivai mandi guwole Vekwedu anokubaira mombe Dai wangu ndida ndigudeho Toita zika ndizigeho May we take all our seats. Zwingwe nde zwingwe. That was a beautiful moment. Kinso Satu Bonyara wa Nyungu do confess. Dozazire. Oh, now, before I hand it over to the pastor, can we just recognize the bride and groom one more time? Mfundisi. Tanzio. Mashita, master of ceremonies wedu, neku tipa nguwa ino. Rekai ndi tipa msure hii, kuna sadunu wedu, aruwa marriage officer wedu, DS, God knows, risina mozi, pangwishite na mai risina mozi. May I also say, kuna nasamanya angawa na teswara wedu, pamsure hii kwa muri. Kuna namurewa, ama zangu, wakwasha, wawea wakuzo, tora, is she got in your penis, they say in Nigeria. Pamsure hii kwa muri, wanamurewa. To the men and lady of honor, pamsore kwa muri. Regai pane zinongua, nishakumbira mevi maimisha paize, andisiweka na vaimbi uro ashiko na kutimbira, ndino shamisu kwa kwazo. Regai nipo wakumbira na ukumacha preza, netimi wa mutitunga mire the song, ndino shamisu kwa kwazo. Then after that, it was going opening prayer. Oni kuna? Alright. Saka regai nikumbira maimisha paize. Cha preza, akawe pa St. Peter's, akataka kuremu yu mwaifu. Mahaba samakuru iwakai
Yatsumuge. Hosea, anoruriza, oyu guru, guru. Opening prayer vakuna Sadun wedu Sadun risina modzi. Yeah, may we be seated. Tinamate edu. Kuna baba wedu wakanaka wakatendeka. Yimimi Alpha na Omega. The author and finisher of our lives. The one who opens doors that nobody closes. We are here gathered for your blessings and we are so much thankful for the lives of the two, Kin and Panache. It was not by might nor by anything else, but by your grace. And we have all the reasons to shout Ebenezer. This far the Lord has brought us. Obviously, when we gather on such an occasion like this, the devil is not happy. We break all forces that are against celebration. We bind all forces that are detrimental to victory. Tinokutenda imwari nekuti muri pakati pedu. Matipa iri zuva kunyangwe mweyaye nzvimbo haina simba. Matipa iri zuva kunyangwe mweyaye madzinza haina simba. Matipa iri zuva kunyangwe mweyaye vavengi vairi avo. Yevaviri avo. You have no power. You have opened the page. Let it be. We need your blessings. We need to see your glory. At the end of the day, toti Ebenezer. Tichitenda zvene Jenny Macy's kune wafamba. Tichitenda zvene vachiri parwendo. We pray for an accident-free occasion, for you are the owner of this journey. Tinokutendai Mari, we thank you, God, for the praise team, for the organizers, and everybody else who took it to be what we are today. Tinokutendai, tinokunamatai, kubazvino nekusingaperi. Amen. Mazita, nemu kutipa opening prayer. Tisinga chapeze nguwa ya kanyanya. Regai pane zino nguwa. Tikusumei kuna marriage officer wedu. Akutanga kuita basarao. Wanoa district superintendent for Chitunguza Marondera district. Ye United Methodist Church.
wanunzi Reverend God knows Risina Modzi wakupinda mshangu za marriage officer zekubatani za wawiri wadikani simuze magomu denga tishopwa zati chiti mauya mazwita ndakupa ndakusira inguwa mutebasarinyo mazwita. I feel highly favored and honored kutitive pano and tese inyasha zamari. Just tell somebody next to you it's good to be here and tell him many were called but few were chosen. Within this pandemic, you are one among the 100. To God be the glory. I'm also informed here tine zim praise ya pakati pedu toda kuvapa mukana wekuti vango offer something. So before we get into everything else, regai timbopa zim praise, give us a peace. Thank you. Thank you.
applause to our choir once more, our praise team. Vadikani, it's good ndimboira ka housekeeping chan. Mukaona vanhu vachisvika apa vairi kwabviwa kure. Ende kune ma forces anogona kurwisa akawanda. But mukaona tasvika pakadai apa, the Lord has done favors for us. And we deserve to give a handshake. Ngatimbombera itoni. Zvimwe zvacho zvinosimuka mukugadzirira. Panochida munhu anozoziva kuti kugadzirira kwapera muchato watopo. Chiudzara pejo nokuti kwapera. Taakufara. It's time for celebration. To God be the glory. Rega indi kumbire wairi tiwa kwazi. It's a special team for the day. The pay. Pana. Ngasimuka here. Kin. Mungasimuka here. You can, for the meantime, face the audience. They are not new to you, I know. Vadikani taungana pano for the invocation of blessings to the joining together and holy matrimony of the two, Kin and Panache. If there be anybody in our midst who so feels I have got an issue against this, you may so pronounce now. If you be quiet, let it be now and forever. Panodaro paine ane chikoneso chekuti vairava vabatanidzwe parutonidzo runoera. Wakasununguka kutaura zvino. Asi not based on grounds of jealousy, but basing on the chapter 5.11, you saying I'm legally married. Tarisai zvenyu nemi makasununguka kutarisa paruti pano anozoti ndakasimudza pari mfundisi wakariga. Kana tanyarara, tonyarara nekusingaperi. Tipururudze. Thank you. However, in the process, Pana and Kin, you can now face me. The path was not easy, as we all know, like to anybody else. There could be issues that along the path you felt, inindare merwa nchazugona. Zvimwe zvidaro kana pakurota pausiku wanhasi. Dare ringa fara kana zviripo zvamunoti ndinacho before we proceed, because the journey you are entering into is no reverse order. Andina mfundisa pembererai. Pana, any reason whatsoever, spiritual or physical? Hazvigoni. Hazvigoni. Tinopururudza nekupemberera. To God be the glory. Now, Wadikani, we may observe the wedding colors and everything else. The marriage officer can be there, but we cannot proceed without one representing the family on behalf. Aripoere. Baba varipano. Pururudzai, Wadikani. Tinosungwa tese kana tikazviita izvi baba vasina kublesa. Mukana unokosha ende pavari kuzviita unotodawo ka escorta ke ari kuzviitirwa. With that being the case, team yangu, as smart as you are, you may be by there. Timboona zvaitika pana. Apo pasaida apo team rangu zvatotanga. Simukai zvenyu makamira apo. Thank you so much, Komana Apo. Panoko zero, kuzosvitsa manja achisvitswa. It's not even, it's even biblical kuti tinotenda kana togashidzwa. Baba, zvichida mune mazwi ekutaura kumwana wenyu, pamusoro pazvo munotaura makabata ruoko rwerudyi rwemwana wenyu, muchirwupa kune ruoko rwerudyi rwemukwasha wenyu, your newly born son, Panache. Kana mine mamwe mazwi makasununguka kutaura. I'm not one for speeches, but yeah. I'd like to thank Keen for coming to the family and making an honest woman out of my sister. And for Panache to make an honest man out of Keen. May God bless your matrimony eternally. Tinotenda, tinotenda, tinotenda.
I expected them. Shapai says you can raise a bit. Kungo simu kaku gashira zvakanaka izvi. Apo ndava kuchikumbira now. Tezvara kuti mutore ruoko rwerudyi rwemwana wenyu muchirwupa kune rwerudyi rwemukwasha. Mururu, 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 mururu. Wonderful. Tinotenda. Vaperekedzi tingagare hedu pasi tese. Tinotenda nebasa rakanaka. The next stage is removal of the chair. Ehe. Udzari pedyo noti removal of the chair. Mere Job Sanya anobva afamba achitoparidza chitenda ipapa. And I'm a counselor as well. Mamwe mamarriage mazhinji atinetsa. Ndedzimwe hama dzisina kubvisa cheya yadzo pakati pevairi varoorana. Vanoramba vakaisa pakati. Pekuti you can have kuda kuita ma decisions, you cannot make it without consultation. Mamwe ari kusheka iko zvino, the two have no cases against themselves. But pane asina kubvisa cheya yake. Bunzari pedyo noti wakabvisa cheya here. So we symbolically allow kuti tezvara basa rao apedza. Peregedzi torai cheya ya tezvara. Muwape pakanaka pekundogara. Thank you, Baba. Mapedza. Matopedza. Thank you so much. Thank you so much. Ende patino daru manja. Atipa tasie ka pakadaya. Atipa siye pakadaya. But ipanu nensa kubata niza kana paine nchipo. To God be the glory. Vairawa tuombereka. Umbere wadikani. Timu rabata nizwa. Ehe. Nda apane wanote awasiane. Wakabata na haka jigiswa. Noto tangira mtemberi mno. Mchatuona pambira hapa paine kujigiswa foot. Kara izwenyo. Tochikumbira ma best edu. Mwamonge manjo muri paduze. Tichifamba zvakanaka. To God be the glory. Regai ndibva ndakumbire vairi musimuke. Kin and Panache. Momo tarisana. Saka ramende ramakupinda era haridi gods. Noda kutarisana. Ndichatanga na Kin. Iwewe Kin. Unotora Panache kwa mkazi mutunizo rinoera here. Unomuda kumunyaradza, kumukudza, nekumukotsa mukurwara nemukugwinya, nekurega vamwe vese, uchimuita iye basi, basi chete because 5.1 wani yakaita ma 11 basi. Pane dzirimo dzaro wani ana panapa dzisina kuzoita basi. To God be the glory. Iwe muchigara mese here. Hongu ndinopfuma. Hongu ndinobvuma. Ngatizviomberere izvi. Iwe Kin, iwe Panache, unotora Kin kuva murume wako murusanganiso runoera rwutunidzo here. Unomuda nekumunyaradza, kumukudza nekumukotsa mukurwara nemukugwinya nekurega vamwe vese, uchizvikotsa iwe basi kuna iye. Nguva yese uyo muchagara mese here. Hongu ndinobvuma. Hanzi hongu ndinobvuma. Tinopururudza. Regai ndikumbire pano kuti pana akin utore ruoko rwapana rwerudyi. Satya ako baba vazvierisa. Right. Ndoda kuti uzoita mashiti mangwanisa. Right. Ini pana she. Ini kin. Ya nyama iyi. Ini kin. Ini kin. Ndinokutora Panache. Ndinokutora Panache. Kuva mukadzi wangu. Kuva mukadzi wangu. Werutunidzo naye. Kuwanewe. Kuwanewe. Kukubatisa. Kukubatisa. Kuwamba nasi. Kuwamba nasi. Nekuchauya. Nekuchauya. Mune zvakanaka. Nemune zvakashata. Muupfumi. Nemuurombo. Nemuurombo. Mukurwara. Mukurwara. Nemukugwinya. Nemukugwinya. Kukuda. Kukuda. Nekukukotsa. Nekukukotsa. Dakara rufu. Ruti tsaure. Semtemo wamwari. Semtemo wamwari. Unoera. Neizi. In reminder, unogona kushota. Neizi. Ndinokutsidzira rutendero rwangu. Amen. Amen.
ini panashe ndinokutora iwe king kuva murume wangu wandichagara naye kubva nhasi nezvichauya mune zvakanaka nezvakashata muupfumi neurombo mukurwara mukugwinya kukuda nekukukotsa dakara rufu rwawe vatitaura semutemo wamwari unoyera amen. For some reasons, one of the days, one decided to breach the contract. And upon questioning, he said, "Ndaingote dzira mfundisi unoziya. Zvaiva zvamfundisi hamuna kumona aitaura here mashure mangu." Saka for this reason, tichati vairi vachambotaurawo zvavo. Vachitsidzira nhau. Who is gonna start? Ndichakuimbira nziyo yerudo. Pana, you want to start? Akin, you want to start? Yeah. Tiomberere wakaizo wakaoma na Akin anda kutotanga hao. Thank you. Kubva musi wandakakuona panashi. Ndakanzwa hana yangu ichinditaurira zvaisina kumbobvira yakanditaurira before. Ndinofara. I know ndinofanira ndirikungotaura nezvako mumavhauzi angu aya asi ndinofara Eugene paakandiudza kuti aiwa kune chisikana chakanaka chine unhu hwakanaka chandaifunga kuti dai wamuonawo zveshuwa ndichikuona ndakanzwa mwoyo wangu kumhanya asi wamhanya zvakadaro andina kufungira kuti tsvarakadenga iyi ndingaiokwanisa here ndofunga wakandiona kwetumwedzi twakati ndamboti disappear asi mushure mekunge zvinoita mwari akaita kuti mabirthday edu atedzane ndichikuwisha rako happy birthday uchindiwisha rangu mangwana acho happy birthday ndokubva magetsi atanga. Tichinge tangofamba kwemwedzi ndakakutaurira ndikakuvimbisa kuti iwe uchava mudzimai wangu ukaseka panguva iyoyo nekuti wakazviona sekungotaurawo kwevakomana asi nehama dzangu ndakadzitaurirawo kuti mudzimai wangu ndamuwana so ndinofara kuti Mwari akakwanisa kundibvisira rima raida kumbondivharidzira pandaitya runako apa ndichatadza kuzoona kuti runako urwu rurimo nemukati memwoyo rudo rwauinarwo ngazurambe rwakadaro rwaunondiratidza rwaunoratidza hama dzangu rwaunoratidza shamwari dzangu mukutambira zvese zvangu zvakanaka nezvakaipa nekuisa nguva yako kundigadzirisa kuti ndive ndinge munhu ari beta izvozvo ndave munhu ari pachinhambwe chinopfuura chaanga ari pandakasangana newe ndinovimba kukuda nekusingaperi kusvika rudo rwatipatsanura amen. Ngatimbopeka standing ovation mana haiwa ka haiwa zvakanaka izvi beautiful beautiful we may be seated thank you. Aiwa ndinotenda ndinotenda murevo unogara undiudza kuti uri munhu asinga excitwe nemashoko saka nditenderewo ndikudemonstratere zvandiri kuda kuita. Uyu mucherechedzo wekuti ndichange ndichizvisa pasi pako semurume wangu ndichikuda ndichikukudza mazuva ose eupenyu ndinoziva kuti dzimwe nguva upenyu hunoitika tichipinda tichibuda asi mukupinda nekubuda kwedu
ndinotsidza kuti ndirambe ndiripo pasi pako ndichiziva kuti ndiri mudzimai wako kubva pakatanga kutaura neni ndovimba munoziva song yayo inonzi ndakagara ndichikuda nchinyara ndakagara pane pandakazotanga kunzwa kuti ichi chikomana ndinenge ndiri kumhanyidzana nacho asi ndaida kuti utaure zvekuti dai usina kuzvitaura zvimwe dai tisina kusvika pano asi ndinotenda kuti mwari vakazarura meso ako vakakurakidza kuti mberi kune chiedza rudo rwangu rwandinarwo newe rwakadzama runoregera kutarisa zvakawanda ndoiyaya ndinoda kuti unconditional ndogona kuzazosvika hangu palevho ramwari riariri but ndinendambozama ndinozvipa kwauri semudzimai wako ndiri mucherechedzo wezvese zvakanaka pauri pandinofamba pese ndinoda kuti vanhu vaone kunaka kwako nekuti uri murume akanaka you are a good man and you are amazing and I will always be by your side and even if God permits in the next life in heaven I will still be by your side to simukire mwenga you know just in appreciation imazwi akanaka thank you thank you thank you that's the day tigare zvedu pasi yeah we are not a jealous church we acknowledge other believers in various circles we could be having other pastors in our midst mungasimuka here kana tinawo mafundisi of other churches kana muripo tinoda kuita journey together on the invocation of blessings. That's all right. Kana pasina takuda kusvika mune chinokosha chema rings edu, apo ndichakumbira the one with the rings. Thank you. Thank you. Tinotenda. Ma rings chiro chinokosha and chakagadzirwa neimwe nzira yakatenderera yekuti murudo hapana chinowanzwa because it's secular. Chakapoterera rudo rwakapoterera rusina maboundary rusina makona uye chakagadzirwa nendarama kuedza kutaura kuti rudo rwandiri kupa urwo ndiri kurwupa ndashaya chandingashandise to express my love for you but ndiri kutora chinokosha out of it no wonder why mchona yakagadzirwa yakadai then mukutenda nemukunzwisisa ichikawo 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 kaona munhu anenge akandwa uchiro chakadai ngatuka here mazvinzwisisa uye kana chiri pauri uri kuedzawo kutaura kuti ndine rudo rwandakapiwawo ndine chitsidzo chandakapinda regai tinamate kuna baba wedu akanaka wakatendeka mustara Jesu we give you the glory and honor nekuda kwechikomborero chevairi awa tichikutendai nekuda kwemhete dzinomirira rudo rwakakwana even when the son was doing so to the prodigal son the father haana chimwe chaakaratidza rudo rwekuregerera than the ring nekudaro tinokosherwa patinoona izvi zvichiitwa parutunidzo rwevairi pavari kupfeka ngavagashire kuti tapfeka zvitsidzo zvatiri kupanana isu murwendo rwedu rwerudairo tinodzosera mbiri yese kunemi tiri muzita renyu baba remwanakomana neremweya anoyera amen regai ndikumbire zvakare pana and kin musimuke mongotarisana zvakare apo ndichakumbira kuti best you can get rakinand thank you takuda kupinda zvino mumhete apo ndichakumbira kuti zvakare kin utore ruoko rwapanashe rweruboshwe this time because in the second finger usimudza musoro then wopiwa chimupairi munyara kupana Inikin ndinokutora panashe ndinokurora neimete kuva mukadzi wangu
kubanasi nekusingaperi. Amen. Nei imete. Mustara baba. Ere mwana komana. Nere mweya anoera. Amen. Panache Dinoktora Kin Nei Mete Dinokuparudo Rwangu Nemoe Wangu Wese Nei Mete Dakuror Mustara Baba Mwana Koman Mayanwe Amen. Yeah, you. You can just move around. You can move around as you wave. Hey. It's not what Bongo baby said, because Pananga forgot I can be an opportunist. So Mari, and you know, Kanamakta Roninya Chaizu. My guest, Jano Shanda, Jindaze, and Dakuna Fourth, Bandaze, and Dakuna Second, Bandaze, and Dapabani, Ushitaura Naimanera, Urumiochi, Zakutipani, Chisungo. Aha, praise him. Panega song a rap at this guest, at this juncture. Panombo Daksimka, Rawach Pimberera, Zapo, you know, Tiato Pekwa, me tap. Zato Fambais. Yes. Makaropa fa
nomuro pafadzawo Maruzi ose kuva maari Makaro pafadza kunyangwe nezitarake Mukamuita baba ve maruzi Mukoro pafadza vanomuro pafadzawo Maruzi ose kuva maari ose Team, zvese ndezvedu. Takapiwa naShe munga simuka here. Ndichakumbira kuti mupfugame apa takuda kuvanamatsira. Patiri kudaro ndakanda kumbira. You can kneel down both of you. Ndanda kumbira umwe ufudzi kana tinawo, ndaona kuti hatina pakati pedu. Sangano rese tinotswinzwinya. Pata kunamata. Kuna baba wedu wakanaka wakatendeka. Imimi makasika vaire ava kin na panashe mukavatendera kuti vave part of the families dzavakaberekwa madziri. Mukavachengeta paujaha nepaumandara wavo. Mukavarwira kune zvindai zvakapokana neutano wavo. Here we stand. Tinotenda nerwendo rwakaitwa patsika yedu yechivanhu. Muri mbiri dzikabatanidzwa nasta pano. Tinotenda nemhiko dzaitwa pano. Tinotenda nemhete dzapfekwa. Tinotenda nezvimwe zvichatera mumashure. Zviri kubatanidza vaviri ava kuti vave mudzimai nemurume murutunidzo runoyera muzita rababa remwanakomana neremweya anoyera. Amen. Mazvita. Ungasimuke here. Wadikani ne patasvika pane basa rese rabatwa nerimwe riri pamberi mukupedzisa rinozuva. And with the powers vested in me by the Minister of Race for Home Affairs of the Zimbabwe Republic, and of course on behalf of my congregation, United Methodist Church, I hereby declare Panashe and Kin legally married as husband and wife. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. It being my belief that Shabbatanidzwa naShe hapana anoparadza. Muzita rababa remwanakomana neremweya anoyera. With all the vows so made, Panashe, Kin, you can kiss the bride. Varuda slow motion. As one de reduka. I used to care for you. Anyway, you can. If I'm not mistaken,
That was King kissing the bride. Meaning to say it's now Pana kissing the groom. Am I correct? A reciprocation, complementarity. Mazvita tinotenda tiomberetese tipururudze to the interest of our time ndakuda zvakare kupa nguva kuna MC wedu vane chiziviso chavanoda kupa master of ceremonies then toba tapinda munguva ye signing yatiri kuti pari kuitwa signing pane vatauri vachapiwa nguva. To the interest of time, we are highly notified. Kuti tichange tichingo dilane two from both sides, and it being parents, we shall be told. Now, master of ceremonies, where do? Saka, this time I hand over to master of ceremonies. Apo takupinda signing until a time when I'm saying we are done. Thank you very much. Mfundisi, inini pandai kura, daigaranda kanzi, ukaona wano anogo na ukisa na pamchatu. Anchapeza nyangu, but... Right now we will welcome our first speeches from the side of the bride. We are going to welcome the parents of the bride to give us our first speech as they sign their certificates. So a representative from the side of the bride, whoever has been selected to speak, now is your time. Can we give him an ovation as he's standing? I will come to you, sir. If we can help him walk, he is an old man. It's not good, Baba Wachuya. Rekwanzo makanyanyo nyarara. Baba vedu nasa. So, 2 minutes. Say Nevana. Thank you. Rapa Duse. Thank you. Zukuru say Nevana. Kuti chi tuko chakadai. Chi shike pacha shika. Jodaira a few months ago. Pandakanzi Munevayans. Kati eh. The panache I phone Baba never ends. And the Jawaya now. No Bazaitica secular wines, no Bawaya. Wines, Rajestika, Musha, Chekutanga, Pacaba Paita Jayaguti, Kozawaya Nambwe. Nay, one digger so come Musha. They are my Anguka. Saka kubva panguva iyoyo nemazuva ese azoteera kusvika patasvika nhasi kusanganiswa nekusangana kwaita mhuri ukama hwacho hwakurakidza kuti hwakagadzirwa naMwari ndichitaura nemi panashe na kin thank you very much for respecting us as your parents. I think my wife Kopanashe has done a very good job. She's got you here. And the way things are looking and the way things are going, it looks like, should I say, very good grounding. Do not tend to never pare kwanzo uri mauri. Right. No kupa kutsiga. Pachivanu. Pakagara pakataurwa tsvakanayo kumatongo zvakangoya nemuropa nayo. Right. Ndinokushuvirai kugara kwakanaka
ndinokushuwirai kukura kwakanaka. Chandingangoda kusimbisa kwamuri chinhu chidiki diki. Handisi ndiri kupurudzirwa musana kuti ndikurumidze unyarara. Alright, saka zvisinei ndofunga rega nditi kana todzopangana mazano kutanga kwataita ndikoko mazano edu handifunga kuti achanetsa kupangana nayo. Vana vanouya pamusha vachiti baba tauya kuzokuonai, amai tauya kuzokuonai, muri sei nhasi? Ndine nyaya. I like the way King does it. Inobva afona, muri kuhere nzou? Ndine kanyaya kandoda kutaura nemi. Oh, that's beautiful. I urge you to keep that up on both sides of the families. It's very important. The things that we discussed about, the things that we discuss about when we meet, that's life. And I think we are on track. Thank you so much, Panache, for respecting your family. Thank you so much, Pin, for being who you are. Let's give it up one more time for Father of the Bride. Sekuru chavasina kutaras, vanofara kuti kina kana kina afona kuti ari kuuya anouya nemvura inopisa neine zviyo neimwe inotaurisawo vamwe chokwadi. But kana tanzwa Father of the Bride tofanira kunzwa ka other side ka vana soko, it's your time. Celebrate the parents as they come to tell us how they feel about what their children have done. Thank you, son. Thank you very much. Wazvita. Thank you, mwana, pana. Thank you very much. Mazvita, mufaro wangu zuva ranhasi kuti ndine here uyu. Ndakosherwa. Ndambona mwana wangu akuda kuchema nechikonzero cherudo. Ndikati kumwana uyu zvaafanana nababa wacho. Kana zvandidzamira inobuda misodzi. Ndapuwa nguva diki yekungofara ndichingotenda. Mwana akauya akanditaurira kuti baba ndaona shamwari, ndazoiona shamwari yangu. Mazvita, ndoda kukutendai kwanzou nekungoti gashira, dho ndisina kusimudzwa zvangu nzi nditende, asi kuti ndipe chipo chekukurukura neumbowo wemwana wangu. Ndinongotenda kuti nekungodaira kuti mwana uyu achagara achifamba sekufamba kwakangoita kubva ari mudiki. Taingonzwa kunzi chiuyai kuma prize giving, taakuita kwane prefect day, kwane captain day, naijo ndizvo. So ndichingoona mwana ari kungosimuka achingosimuka. Zvino zuva ranhasi rapanas day, ndiri kunzwa kufara zvakanyanya. Komborerwai mukupfupisa, regerai nditi mabatanidzawa nawa nhasi. Ndoda kuramba ndichiona rudo runongoramba ruchingoerera kudzamara rufu rwakutsaurai. Isusu tiri wana pana tinokugashira nemaoko mairi. Haunoziva iwewe kuti nguva yega yega kana dai tisati tasvika pazuva ranhasi ndee ndichingozvibvunza kuti wakadii. Mai makazviita, baba makazviita. Tiri kutenda wese weukama zuva ranhasi. Mazvita. Rizemuridzo for the parents again. Before I hand it back to Mfundisi, I just wanted to make a quick observation. Kune vari kunamatira vakwasha nekuvari kunamatira varora, maone here formula?
kana baba vachifamba ne crutch vachauya vanhu. Saka vari kutsvaga kwasha nevarora, tangai mabata crutch ndokuti vanhu vauye vavo. Mfundisi. Thank you so much, Master of Ceremonies, for a job well done. Tinotenda nemaspeech anga ari kupa hope kuvana vedu. Mukati meinonguva toda kuita official handover of the certificate, of course, to none other than our bride. And of course, in our traditions, no one's itwana nama imfundis, as pakati pedu for other reasons, but we also have women within the organization, Mrs. Varipakati Pedu, and we know by the grace of God she will do justice to the exercise. Mama, tinonzwa kudzirwa, as you welcome here to your team, Miss Mgandan. Over to you. Mazvita, ndinoda kutenda DS Risina Modzi, wandipa chiremerera chakadai. Ndinokuchingamidzai mese muzita raJesu ndichiti haleluya. Kunyange kini iri hanzvadzi yangu asi ndapfeka dzimwe bhutsu, regai nditi ndakamiririra kutanga my DS Risina Modzi vasipakati pedu nana mai mufundisi wese namadzimai ose. Ndiri kutoti mudzimai wese ari pano uri mai werwadzano, ndapuwa chiremerera chekuti ndigashidze certificate ye graduation ye MRS Master of Room Service yandatoona achitanga demonstration kuzviisa pasi pababa. Ndo zvinodzidziswa murwadzano. Ndingaramba ndiri kupfuurira mberi, asi regai nditi pandakugamushidza ii marriage certificate wana mai werwadzano wese newachada kutopinda rwadzano kufanana nezviri kuita panashe, kana iri St. Peter's, it's just because of these numbers. Ingadai iri pano tiri kuti mauya mo membership ku RR, tonight RRW, and we enjoy and we are taught nana mai Risina Modzi. Wana mai wese uyaiti simuke ndichigamushidza tinoipa kuna mai ndo wa graduate kunyanya. Wana mai ngati simuke. Regai nditorowo mukana uno, ndakamiririra wana mai mufundisi wose kunyanya mai Risina Modzi. Tikukupai marriage certificate yenyu muzita rababa neremurumbwana neremudzimu unoera. Haleluya. Amen. Yes. Mazvita, thank you so much. Tiombere tichitenda zvakanyanya. Before we get into the last segment of our session, of course, your cake cutting, let me just give a scripture reading and a few words of accompaniment to the two, as well as kunesu tese, of course, mrwendo, remarriage. I would love that you get this message from the Gospel according to John, chapter 2, the Gospel according to John chapter 2, verses 9 up to 11. You note, the master of the feast called the bridegroom and said unto him, everyone serves the good wine first, and when people have drunk freely, then pure wine. But you have kept the good wine until now. And this was the first of his signs Jesus did at Cana in Galilee, and he manifested his glory, and his disciples believed in him. May the good Lord bless the reading of his word. Amen. Ndadisakuverenga this gospel. I'm just gonna do it in 5 minutes. Mari vari mbatsiri. Zvakaonekwa zvakafanira kuti panoita gather one in holy matrimony vachibatanidza muri mbiri panodikanwawo zvakare shoko ramwari. And pandiri kuti taura, I would love kuti tell somebody next to you, mwari ngava kuitire zvakanaka. As well, pandino paridza the message yepamuchato, I also must define the audience. Kuti vatinawo ndevapi? Imhuri mbiri dzabatanidzwa pamwe. Muna ana tete, muna ana baba mkuru, muna ana baba mnini, muna ana mai nini, mune shamwari dzese. And at the same time,
Munewo vagara varimo mu marriage. I may invite kuti tingoweva vagara vari mu marriage. Pana tinotenda Mwari. So the message is not only meant for the two, but it also meant to bless you and even revive your marriage as well. Pandiri kutaura mazwi aya, I may say much, but I kindly invite the two kuti muzogashire the theme of it, stay in the presence of the Lord. Garai mu presence ya Mwari. Ende udzari pedyo nekuti gara mu presence ya Mwari. Patiri kushumaira is not only the message to these two. Because vamwe matorinzwa opano nda hamuna kumwe kwamunorinzwira. But there is nothing as bad as abiding outside the presence of the Lord. Vanhu vatinetsa munyika yatiri kurarama ndevari kupinda muzviro vari outside presence ya Mwari. Vanhu vatinetsa muzvigaro ndevari kupiwa vari outside presence ya Mwari. And the tesipanapa, regardless of other positions outside, une position yako mumhuri. It's either uri tete, uri baba munini, uri mukoma, uri muningina, kana kuti aye twin brother. But within that setup, if you are not in the presence of the Lord, you can be a problem. And then maka ye itichitaura kuti be in the presence of the Lord to everyone else. Unless kana paina kuti I wasn't created by him, the omnipotent, omnipresent and omniscient. Tese tichadzokera kumusiki. Saka tinoda kuramba tichiyeuchidzana kuti garai mu presence ya Mwari. Ende patiri kutaura kuti garai mu presence ya Mwari. Tinoda kuoneswa with reference to the wedding at Cana. Pane chinoitika chamaona the passage I have read. Munhu ari kutaura ipapo ari kukotwa verbatim. Ari kuti chatinoziva ndechekuti pamuchato waini inonaka inopiwa pakutanga pekupedzisira pozopiwa inoshata. But panapa paprovaidwa waini inonaka kubva pekutanga kusvika pekupedzisira. And this has amazed us. Wine that has been provided from the beginning unto the end. Ari kuti muchato uyu watishamisa. Reason ya ari kuona kushamiswa kwayo ndo panoitwa kupindurwa kunzi there is somebody, unlike other weddings, who has been invited as a guest. And this guest has made wine from the beginning unto the end, having taste. Ari kuti the great guest is in our midst. Rega ndi kutaurirei uchaona dzimwe hama dzinoti hatimiri newe. Worry not when the great guest is in your midst. Uchaona vamwe vari against your successes. Ne vamwe vanoita nemhiko. Pandiri kutaura pano kana uripo unorwadziwa. Ende ukaona warwadziwa neiri une nguva zvinoita munhu kwai. Ma marriage mazhinji ari kutadzwa kurarama. Kwete nevairi vapesana. But in evamwe vapinda pakati. Tawatsamwe yasuripo. Amen, chesha jesu. As a counselor, the room yeku registru. Yevari kupinda kuda kunochatiswa iri less busy than yevari kundoputsa michato. Mukada kutsvaga nyaya dzacho handi mhosva yavo. Pane virus, a parasite yakapindira pakati. But the purpose here, the great guest, handichakupei chipo chinoshamisa kina panashi. But I have come to leave you in the hands of the great Jehovah. Anoti kana aripo, pane zvinoitika. Chekutanga ichi, vakakoka vamwe wese. But they never made oversight. Yekuensure kuti Jesus is there in their midst. Vamwe wenyu chiri kunetsa handimbori mariba. But imari yaitwa pasina Jesu. Munhu akaita asi presence yamwari anofunga kuti mukadzi wechibhoyi haagone kudya mari. Akuda mumwe mukadzi anirira nekuerekedzwa kwebonus. Akuda mumwe mukadzi anirira neincrement. Hapana mukadzi asingafitwe newivhi. Hapana mukadzi asingafitwe nemakeup. And the makeup dzine magrade, magrade maringe neincome level. Taneta ni wanoda wakadzi wari warombo. Kana wao wapfumi, they think your wife is poor to adopt your inheritance. Riri panu rine small house rarwadziwa. I don't reverse. Come hell, come thunder. Oh, to God be the glory. Kana Satan afunga kuda kuuraya nation chayo, anono attack a marriage. Kana Satan afunga kuuraya company one, anono attack a marriage. Kuitira kuti zvinosveta zviwande kudarika zvinofida. Vamwe ngadai makugara
kunzvimbo isiri kwamuri kugara but mai yakadyiwa mari vamangwanai maa kudrive a better vehicle than yours but yakadyiwa mari vamwana ungadai vakuti zato a better school but yakadyiwa mari iko zvino kana kufamba hauna confidence munhu wese asina confidence munhu wese asiri mupresence yamwari ari unfaithful to marriage haana confidence zvaanoita kana foni yake chai haibatwe inoita pattern inenge hieroglyphics kuenda yake laini zvizvi and haibatwe nemunhu tatokwa here but when you are in the presence of the Lord you continue to admire waini yako inoramba ichinaka kubva pakutanga kusvika pakuguma kana yakumirieji isi kushanda sanyipireti mirieji aishande kune vane dziri kushanda vari kusekerana mazino musisina umwe achiti love you one oh dali one that's the presence of the Lord wever and the presence yamwari ndo inokurimainda season pane akungoti kubva paakatangana nhasi ari kungopfimba nepanapa ari kutsvaga and ane language yacho unomuna akuya tinenge takambonana zvi kana pasi pabani takaonana zvadini hatisi kutaura nemukadzi kumbo but kungosvika pafilling station chete pane atendendi wechikadzi karenda fezi muri kuiona sei koyokavabvunza mai kumbau amen chechachezvo but it is the presence of the Lord that continues and keeps you in confidence muchidanana pamwe chekupedzisira why the presence of the Lord mumwe has hardly seen the beauty of his wife but uzvipe nguva iripo but wabuda mupresence yamwari manje waakuratidzwa zvisizvo ipo panapa akagara kuda amwari ane turotwa akakomana amen akatarisa uko but you have never hardly seen him achitaura kumukadzi wake you are beautiful it was on the wedding day that's all but kana uri mupresence yamwari paunosangana nemumwe hana inorova kuti ndine wandakatsidza naye is the presence of the Lord whoever tone munze kuti gara mupresence yamwari pandaakupedzisa chii chiri kuitika pawedding iri kuratidza kuti mumarriage munouya wakawanda but the power to receive them comes from the presence of the Lord munouya mhando nemhando yevanhu but the power to receive them inouya kana muri mupresence yamwari and the power to journey with them inouya muri mupresence yamwari number one vanhu vanouya havasati vauya bakini vachauya pana wachauya wega mufunga kwako haugone kuwa receiver but mupresence yamwari chada kudya they needed to be fed ndo uchiwariro chakuita kuti waini inopera but yapera they did not scare people away but they invited the presence of the Lord ndo bvayati panga pagumira simba rao ndo pakatanga ramwari then chekupedzisira presence of the Lord inokubatsira kuti itawo your best mwari achizoitawo the rest taneta neanongoti mwari komborerai mukadzi wangu usingamupe mari mwari komborerai mukadzi wangu usingamuchengete but vanonzi wakaunganidza hari hanzi yekuunganidza hari handi yeduba yedu ndeyekuzoisa mvura uyu moisa mvura tozonamatira mvura saini yekuti pamwe pacho itende to spiritualize certain matters uchiti mukadzi wangu ane mhepo asi kumboda mhepo ari kuda pizza oyayayayayaya ari kudawo handbag inomecha pane pandakanyepera nguya yemadzinza ichitoti uinhu handitombozizivi handipo ipapo so do your best and the Lord will do your rest the rest mwari woplesa waunganidza hari waini yakakomborerwa yakakomborerwa ikanwiwa kusvika yapera panashe and king regai nditi by the grace of the Lord muri mupresence yamwari kudzama rarufu riri kukuparadzanisei mugoona zvisukuru zvenyu by the grace of the Lord vanhu vagobvunzana kuti tinosiziva kune madzinza atione mutemo wekuti anochata wese anofa but in the presence of the Lord you shall live forever and ever vamwe vachiti anochata ari mhandara panozonetsa pamberi I have come to bless your marriage in the presence of the Lord you shall receive blessings from on and above and the presence of the Lord shall bless whatever you touch shall bless whatever you dream stay in the presence of the Lord
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tinamat. Kuna baba wedu. Wakanaka wakatendeka. A question was posed. Kuti why sweet wine from the beginning unto the end? And the answer was it was because of your blessing and your presence. Because we are gathered here in your name, let your presence hover in the marriage yapanash and akin. Vacha sanga naneva kawanda, but help them to deal with them in your presence. Vacha sanga nanesh noda kuzosa mashure, but help them to journey together in your presence. Vanisha vacha shuvira kubata, help them to conquer in your marriage. The door you have opened, nobody will close. Takuchinamatira, kuchembeza na kwevahiri hawa. Zamara rufu kwa paradzanise. Ngapaite zvichauya, zvavachati zvakabva pakuroorana kwedu in holy matrimony. Chabatanidzwa nemi, chirege kuparadzwa. Amen. Tiomberere vahiri hawa. Tichipa chipo chekutenda. And surely, to God be the glory. At this point in time, takuda kusvika nguva yecake cutting. Yandichachikumbira madzitete from both parties. We are itibatsirane. That's the last segment. Toba tapfuurira mberi kuvara. Well, I am being told in the MC kuti vanamai vanga vasina kutaura. Saka pari kuuya ma manigirini. Wanatete mchuya. Anat mama is the MC guides. You can go ahead. Mondi baba. I think the dog knocks Kutanga beside Kwana Soko. Kutanga beside Kwana Soko. Ah, Bama, do my mom Kumbira Gauta? Dinner, no Kumbira regular on Nakanga no tea. Baba, I'm going to write it out. Dosha, no, on Fanako energy, Nyawako. Sorry, Majita, apology accepted. Regain Tauri Panapa and the Chitty Drufara. Vazvita kini, wandonzira shamari. For your own information, inini I am a mother of boys. So ndirikufara zvakanyanya kuti ndane shamari yemusikana. Ndane mwana musikana. Ndakatanga kuzviona kuti shuwa mwana sikana akakosha. Makazvita amai, regai ndikutendei kundipawo shamari mukati meupenyu. And Andrun's got Baba or Kutaura Guti Kinanga, Anitos and Dinitos, a good chairman, the Chizoti, Wakasokutara, and not in my ways. Makandipa Shamari Akanaka, regained the good 10 day, Wanate Sharawedu. Nizuro and I panapandaga stressaker. Ndichichema ndirikufamba mutown ndega ndichichema ndirikufamba pane zvandaitsvaga. So panashe to say mama zvirikuita sei? Nduye here kwamuri ikoko iye ari busy kuita zvinhu zvake. But she decided kuti regai ndisiye ndiende kuna mama. Ndobva ndazvo chokwadi regai ndizvitende. Thank you Kini kunditsvagira shamwari yakanaka. Regai nditi panashe pane pamwe pandaigona kunyaradza kini. Mumwe macho ndandisingazokwanisi. Asi ndakufara kuti we wasvika. Kina izo takanga apinda mubedroom edu kaona adhonza kastool kamwe karimoso kepa. Kepa dressing table. Wobva watanga kutaura kuti huna kina uya. Pane zvashata. Pane zvashata. Osheya osheya. Tobatsira tobatsira svika patinogona. Apo taibatsira. Asi pandaizokundikana kumubatsira. Ndepe kuti kana mani yu iri kudyiwa. Ndandisingazosvigoni. So ndoda kukumbira panashe kuti ukaona mani yu iri kudyiwa unazomunyaradza nekuti aichema. Inini nandisingazvigoni because inini ndaifarawo kuti ngaidyiwe Chelsea ende mberi.
Regaiti kutende mazvita sadunhu, mazvita vana tezvara. Panashe, we welcome you to join the family. Mazvita, mazvita. Regai ndingofare kuti vana mai vari pano, simukai vana mai vapanashe, simukai vese vari pano, titambire mwana watapiwa. Tingo tambire, kina anozo, aizo chema achimba, ndinosha, miswa kwazvo. Nemaba samakuru aka iti wanemi ose anorumbidza ukuru menyo mwari unosha misa kwazvo mazvita regai titambire mwana uya tichiti welcome. It is such a blessing to have a mother who prays. I can testify to that 100%. We now want to welcome the mother of the bride. Again, apologies for overlooking and forgetting to call her up. So as we welcome her to come up, Tongo Paku Puruza Hwana Soko Foot. Pana, what daddies? What garroching what daddies are Veronica Wanaga Dick? So I was singing a boy, Sarani, and Saranapa, and now Sarani Wana, Wayfire, and was it one no Chema, no Mutsa or Carara, where I'm going to Wanaka. What daddy is our crumble, which meet my expectations. I know they were high, but you're meeting them. Kin, welcome to the family. To not end the nation, wait up and not remake it. You are a role model, Kunawamwe, say to scanner to the same family to dig it. They're looking up to you. Like, it's like you've done us proud. Thank you. Kin, wow, when I read room, come on up and now, Jad, it's like a true tender. Thank you. Ndopanda kumbira vairi muchuya. Some are just confused that tenderedze kudyiwa kwemakeke kwemunhu wese achazodyiwa kuchadyiwa. But there are pieces not distributed kumhuri nevairi avo. So it's quite in order. Gezesai vaira. Sakandirikuona tine two pieces. Takupinda process ye cake cutting. Yavano cheka iwo vachidyisana in the presence yedu tese. Then was eight are no circulator. So nchakumbira kuti mudai. Right. One the bottom one, that's fine. Cheka iwo. Right. Mustara Baba. Remana komana. Nirimuya anoyera. Amen. Right then. Amen. Then much peace of the peace. Tipururuze, vacheka. Vacheka kujiga. Vacheka kujiga. Thank you. So, vachango cheke sana, you know, my photographers, mungo torao, vano cheke sana, vano chichiki sana, vari tu. Nenzira, yamunofanira ku yamungada kushandisa ndinoda kutanga kudyisa Zvita tinopururudza taurai kuti they have done it.
They have done it to God be the glory. Now, taakuchikumbira nguva yedu yafamba, but you agree with me, I'm still within my 1 hour and I'm almost done. Taakuchiona pana, kin, akuenda ne keki kumuri kwake. Andizika? Yarorera. Achiperekezwa na tete, tete mushapaidze muripi. Tete vekwa mushapaidze. Dimika? That's fine. Yes. Murukenda kuna baba na amai. Muchindoti gashira iwo kubika kwedu semhuri. Paku join in holy matrimony of the two. Saka muchanongedzerwa which one? Tete. No. Help me, but I. Right. Sorry, I'm doing it the way I do. Right. Maakuenda uku. Andisika kuna baba. Bondo mbele. Then tete chuya imtore mwanasikana wenyu nekeke muende kwa natezara. Muchindoratidza. Wasikana waperekedzi, muchiperekedza. If you have a sizable number, you can do it. One or two, I'm not sure I'm going to Patiri kuzviita mukutenda izvati. Tukuzviitira kuti pavakuzoenda vachishanyira hapasisina zvirangoba. Mukwasha akugona kuenda ega asina tete waye waimbomira muzvirango. Achionana nevabereki vake. Uya akugonawo pasina tete vaya vaimbomira. Symbolically, ndaona kuti vamwe varikutadza kuda kubata masystem acho. That's fine. Thank you so much, isn't it? That's fine. Yes, then tirikuda zvakare kuti paita rikuenda kuna mama. You can go. Matete and I kuna mama. Mazita Sarabatu and Gati Purutse, you are the can. Our Vairipavaku Garajao Pasi. You can take seats, Pana Kim. Thank you so much. Mazita or Perikids in a Basaraganak. Tawagi Samunamato, Iguvara, our ceremony. Kunababa wedu, Wakanaka, Wakatende, Kamstara Jesu. We give you all the glory and honor as we shout Ebenezer. Maruisa kunyangwe chimiro chekunze chaigona kupekana nekuti tive pano. Mukatipa weather that is ideal for the day. Mukabata zvezvose zvaitadzisa kufamba kwevanhu from all horizons to this point. Mukaropa fadza vatungamiri kuti zvese zvifambe zvakanaka. Pataa kupedza this service, tichienda mune the reception part of it. We need your grace. Nepacha kuzeita vaira wa Jenny in their marriage. They also need your grace. Nepavacha tanga imba yawo. They need your grace. Nesuse hama patinova supporter. We need your grace. This was what not made the grace of the Lord and his abiding mercies abide with them now and forevermore. Amen. Tinotenda tapedza yedu. Takusianguwa mkusara kuna master of ceremonies and the team. Thank you. Thank you.
From another world, yeah. I'm a cop. Ability extension. Ain't no to you, baby. I'm right for you. For you, baby. I'll die for you. For you. I hope I'm right for you. For you. Bono. Yeah. Who's gonna take my heart, turn you away? Who's gonna break my heart, turn you away? Ah. Who's gonna take my heart, turn you away? Who's gonna break my heart? You better love me now, cause you see what I want. You can never plan. I'm gonna love you, so touching your plan. Rundo ibofu, no zizi wanda. I already know her. Who's gonna take my heart, turn the way? Who's gonna break my heart, turn the way? Ah, who's gonna take my heart, turn the way? Who's gonna break my heart, turn the way? Melanin queen, me love your skin tone. Wine and vibrate like a ring phone. Girl, you super fly like a skill drone. You are on fire, you don't need no lighter. So come press up your loving for me. Oh girl, you are, girl, you be the one for me. IG put up on the dance story. She's a keeper, number one goalie. The way drive me crazy. My heart turned the way. Who's gonna break my heart turned the way?
kurwadza chifuva chinorima chine moto undorima rudo runenge mhepo kusimuka kurasa njere kusauka kundida kuza chifuva chinorima chine moto undorima ndingatuka vadzimu vanoira ukazuka rukandejereka oye ukabago yatuka ndideuka na wandida chidaira vidaira Does God is he give?
kunge ndimi dzerudo kunge chumi chesibo kunge kumi renziyo usimuke pakati pevamwe ndiusarudzike uyo asungashuma ndongoti endoro chena nyeredzi raimandi kuona vevedu vanokubayira mombe dai vangu ndidandikudeho toita zingandizivewo nyeredzi raimandi kuona vevedu vanokubayira mombe dai vangu ndidandikudeho toita zingandizivewo Maria.